asabhuku vanoti vakandiona vanti makumbo ako akanaka chaizvo. Amai yake kwase tida kupinda munhawo. Vati pane nyaya yakatongwa nasabhuku vati tida kupinda munhawo yakatongwa nasabhuku ndeyekuti nyaya yakatongwa nasabhuku ndeyekuti inini ndakanga ndine kwandaenda ava vakanga vari pachikoro pamhenu handinoziva kuti vaitawo nezvei ndobva vasvika pandiri vandibata panapa ndobva ndati ko sabhuku mukuita sei zvikanzi iwo wakachena mastereki ndogona kungokurova izvozvo ndokutsemura ndobva ndikati oraiti mimisi kana mati munondirova munonditsemura chingondirovai ndokuti nyaya yedu yabvira chikakare. Katisevavira vairoti sabhuku chimanja ndivomumhangari Keti Nyamunga ndiye mumhangarirwi. Nyaya iri kuti Keti uya ubhadhare uipwa hwawakachajwa nasabhuku dare. Keti uya ubhadhare uipwa hwawakachajwa nasabhuku dare. Ndokunge zvakayakaita chakamira. Totenda. Vashimanje. Dariro kwepukana kutaura nawe. Naunda kutaura sezva pamusoro idare pamusoro ichangamiro nauyi ndiri kutaura ndichiti yakatongwa kare nasabhuku dare. Hungu amai vanga vasipo asi vazouya murume wakanga aripo vakaudzwa pamba pangu inini nopamba pavo kana ndikasheedza ndinonzwika. Zvazvakaita ndezvokuti izvezvi pane mwedzi miviri yadarika zvayo vakanga vapiwa 7 days dzekuti vabhadhare mari yacho. Saka izvezvi pane mwedzi miviri ivo vagere zvavo. Saka takaona kuti ndakatombovatumira munhu ndichiyambira kuti ndakaenda kwamambo. Ndandisingadi kuuya kuno kwamambo kuno asi maitiro avari kuita ndakanda vashedza kuti waiti tauri tiri kumba. Saka ndobva zvaramba ndobva ndazoona kuti handisisina imwe nzira kunze kwokuenda kwamambo ndokuuya kwandikaita kuno kunavo. Saka handina zvizhinji zvandiri kuda zvakataurwa nasabhuku dare ivo vakasaise zvakataurwa nadare. Inini ndikupikisana nasabhuku nenyaya yekuti nyaya yakaitika yekuti sabhuku takagara mugariro watikaita kubva muna 2000 vaiuya pamba pangu vachitaura kuti iwewe unorarama sei panapa murume wako asipo. Ndoibva ndanyarara murume wangu ndobva azouya ndobva angoona magariro yandakanga ndakuita nasabhuku akanga asisina kumira zvakanaka. Ndobva abvunza kuti amamwana mimi zvati pakanaka ira vandati iri kutaura chokwadi asabhuku vanoti vakandiona vanti makumbo ako akanaka chaizvo. Amai yake kwase tida kupinda munhawo. Vati pane nyaya yakatongwa nasabhuku vati tida kupinda munhawo yakatongwa nasabhuku ndeyekuti nyaya yakatongwa nasabhuku ndeyekuti inini ndakanga ndine kwandaenda ava vakanga vari pachikoro pamhenu handinoziva kuti vaitawo nezvei ndobva vasvika pandiri vandibata panapa ndobva ndati ko sabhuku mukuita sei zvikanzi iwo wakachena mastereki ndogona kungokurova izvozvo ndokutsemura ndobva ndikati oraiti mimisi kana mati munondirova munonditsemura chingondirovai ndokuti nyaya yedu yabvira chikakare. Ndobva vaita zvavakaita pangandiri vachindijunga panapa ndobva ndasunga vandaenda kwanga ndaenda ndadzoka kubva ikoko ndopavakamuka ivo vaenda kunondisarenda kuna kansera ndobva handisedza kumba kwake
Skanzi pane nyaya yamakaitana naSabhuku vandamutsanangurira kansera vatora iti mimichi nyaya yenyu ndakuisa pawadi level vandati manje ini ndikuda kubuda skanzi imi kuda henyu kana madzoka toita sei toenderera mberi nenyaya yenyu indobva ndabuda kudaro ndakazonzwa murume wangu akundifonera kuti anzi tanga tasedzwa kwaSabhuku saka kwaSabhuku kwanzi mubhadhare mbudzi vandati alright imi mishendai kuna Sabhuku mavataura kuti ndiri kuuya nyaya yangu titaure tiri pamwe chete ndobva ndauya Sabhuku dare vandamutsvaga pafoni vapindura kuti ndiripo kwakanaka here ndakati makandihenga zvikanzi nenyaya yeitudzei bva ndangoti okay bva ndanyarara bva ndagara kusvika nhasi taapano amai ndakunzwa nokuti nyaya makapesana naSabhuku nokuti wakakuwa ibendekete ndopamabvira kupesana kwenyu nyaya zvinda kudare kuzonzi mubhadhariswe imini nokuda kwokuti makatadza kuwirira zvakanaka pamashoko makataurira ndizvo ine Sabhuku kwete nyaya yakaenda kudare ndeyekuti ava sekutaura kwavari kuita inini vakandituka pakazara vanhu pakanga pane musangano webhimu pakanga pane musangano wemvura vakandituka vakatonditaura kuti vanondimamisa pakazara ndavashevedza dambudziko rakaitika baba ndorokuti panhau yehuni dzakanga dzichitemwa nevanhu vachitengesa saka ndokubva ndavasheedza vanhu ivo ndaivaziva ndikavasheedza inini ndichida kuti ndivataurire mumwe nomumwe zvavari kuita saka ndaitaura zvavari kuita ivava zvavari kuti ndakavasheedza ichokwadi ndakavasheedza ndiri pamusangano ndanga ndikatogara pamatanda epamusangano ndopanekavasheedza havana kuvasheedza kana kuti zvokuti uyai kunoita seaiwa ndakati vapa saini vatarisa kwatikanga tiri ndobva ndovapa saini ndobva vauya aiwa ndoda kukuudza ndokubva vauya patikanga tiri ndobva ndavataurira ndopavakatanga kupenga ndichivataurira nyaya yehuni kuti huni kumba kwenyu ndine urongwa hwandiri kunzwa hwehuni kuti muri kutema huni muchitengesa saka kubva nhasi moregera maitirei wayo orit pakusheedza ndakasheedza noruoko chaiko ndoruoko chaivo vanga vakatumira sochivachidza kuti vauye kuno patikanga tiri murume wavo ndaitema huni ipapo murume anga asipo ndikanga ndakutopedza basi ndakuteerawo ndosaka ndikataura kuti vanotaura murume wacho ini manzi yana baba ani wakutara nyewe ani amaya wakutara nyewe kuti vakanga vabendeketi aitiemu inyambi dzakasiyana zvakanaka uya chita Sabhuku muchitanga kutaura nhau yenyu nyinyi hamuna kududza nhau yenyu mangoti inzi nhau ikatongwa naSabhuku dare kandoza ndani yakatongwa kudhara kana yatongwa kudhara asi kunodudza zvakati bazomba here mapindiro yazvaita naamai zvakanaka zvandiri kutaura apa ini ndiri kutaura ukama zveukama huriko hwekugara zvakanaka ndakanga ndinotori nevamwe vanhu vanga varipo ndandine vanhu vandanga ndinavo ipapo ndasiri ndegaiwa panga pane munin'ina wangu panga pari very open ava vakatotaura zvokuti vanhu vese vakanga vari pamusangano vavanzwi vachitauravo vachitotaura inini kuti ndakataura nhau yekuti yematukirwo andakaita
aiwa masabhuku vakanditunga vakanga vari 3 vakatunga ini vaitotunga kuti vanzwe nhau yacho ina handina chandikapindura iyo ndo vakatunga zvandiri kutaura izvoka izvi handisi kutaura zvangu ndegani dai vanga varipo muchitunzwa zvese zviripo hapo pana pari kumba ini muinde vamwe vanhu vomuvhireji apa tingasakise kuti mukadzi womunhu mushedze musaini imi muno vamwe vanhu kutuma kuti ushedze mukadzi wandikapo ndimi chete chifu ipapo zvakanaka handisi kuzviramba zvamuri kutaura ndataura kuti ini ndakatukwa pakazara vanhu ini ndiri mukuru wemasabhuku acho ka ndini ndakatukwa kuti ndokumamisa inini pakazara vanhu right vokuvhireji kwangu vacho vandinotungamira kuvhireji varipo vandinotungamirira kunyika kwacho kwandairi kunziro kuwadi variko mashedzero avakudzenga kavakupai mhosva dzavakoi mashedzera mukaita kuti saini apana zvinhu zvakatimotiyo daidzama yavo kuti taure navo kwawe pano ingada pfuma vanhu zvese izvo ndakati izvozvo handina kukwanisa kuzviita ndabvuma zvese handina chandiri kuramba ndabvuma izvozvo handina kukwanisa kuzviita ndiri kutaura zvandakaita inini action speaks louder than voice. Madame Druka Guru, the Guru. $100 Sakabella, Panya, never the way that is. Shazagaita. I think I am after Jurassic. You can name a minute. A minute I found I will shine this one in a and now I'm going is our and I'm going to use the so can I know is our water Baba is over at our room, so I'm as can I say, I'm going to where is the new Margarita? Pamsuri Vada. You didn't do manga after 2 months. Our Vagatunga Vagatua 7 days. In Indripa Duzi, Chapo Nabo, Upoguti and Vagan Shades and Duenda. The Panzo. The Panzo. Are you? To another got my minutes are Kukumba. Do know now. Do know now. Mati utikana makazo yanayo atichaziva kama munenge magenda kunyoresa zvakare ayo ivo vanotouya kana zvadaroka pamusoro pauda mawitness pane pandanzwa kuti nyaya iyi yakatongwa mai asina vanokuya magari achati handiti zvonati vari vedomurudzi venyaya akanga akatongwa murume wacho akanga akutuka indiana akandituka mukadzi imi nyaya yanga iri nyaya ndehuni yekanakani mumatira asi pamakazonhangara dii nyaya yekukatikorokato saka makanotongana nemurume asi akakutuka zvakanaka tiri paprosesi imwe chete sabhuku ava mama kavati kudia vane nyaya ipi vakatema kune vasina kuauthorizwa kutema miti vasina kuauthorizwa anoauthoriza ndi sabhuku neema
mimi sapo ndomutemo wacho atikura kana mudare kutoda kuziva kuti nani authority saka muso yawo iri papo ichokwadi sapo kuti makati mauri musina kutodzone ema nasapo kuete chakamira vanoti kana uchitema huni dzofoni unoenda kuna sabu uenda kune wedema ndakaenda takanzi tema kaiti ndakutotema ripi yechifoni makaenda kupi wamanzitema yadhi yangu inini zvaikaita makaenda kupi wakamanzitema munda mangu ayo ndakaenda ndakazitema makaenda kupi ndakaenda kutema kumunda vese veema nenasabu sabu kupi ivava ndosabu wangu ndakataura ndomutemo wanotudza zvichokwadi zvaataura ndakaenda kuna sabu ndakaenda kuna ema kanzahora anditi ndaenda ndatema pesa apa ndaitema apa ndichitema because yadhi yangu yakangotenderera maitema muyadhi menu yadhi yangu yakangotenderera so nokubhohoro ndikwiza idai pabhohoro ndomita ndaitema mumhera imomo saka musi wandikatemwa ndikuti ndakapara mhosva asabhuku vakauya pabhohoro ndopaiva nebhohoro vakauya vakandakatora umwe mufana kuti andibatsire taitotema asabhuku vakamira vakanditarisa vakandiona nachaneno takatotarisana navo dai ndobva vabudawo ndobva vaenda ndopa vakazosvika kutaudzana neava nyaya yava kutaura iyoyo inini vakatondiona ndakavaona tikatomira mota ikauya yemabhoro yakatovatakura ndakamira ende kutotema zveshuwa vakatondiona itema ende pandaitema ndemubvunzo ndabvunza sapo naisapo kana muchipa authority yemunhu kutema mutemo wenyu mune pamunonyora here mune pamunonyora here mimi kuti munonzani papangu munzani ndozi tichaona kahondo tichaona kahondo akumbira mutema mimi titamubvumisa mumastem sezvinoita sekretari wangu arapa kana kuti sabhuku wangu arapa vanoita sorry changamira inini ndakavaona vachitema harisi juti ramwe no yangu is a clear answer yandikuda the system ndikushandisa system because kana matoti ndomutemo system yenyu mimi inofamba sei inoshanda sei alright system yatinosenzesa kunoku ndeyekuti kana munhu ari pane muti yaane mhango handitika munhu iyeyo anouya kuzoona sabhuku zvoona kuti zvishuwa muti uri kutaurwa uyu unokodzero yekuti ubve anotaura neveema kuti muti uyu munhu uyu ndamutendera kuti abvisake muti uyu ndomutemo watinawo mutemo kana wazoya kudari unoratidza maloopholes magepi anoratidza handiti kana matora mubvunza nekubvunza yakuratidza kuti pane magepi ini mubvunzo wangu wakudzoka kuti kwamunhu kuti hungu imi mamutendera mamuchienda kuema anoziva sei kuti agumidzwe kuti munoti prove kuti munhu mudharo akaita zviro wrong sabhuku neema vanofanira kucorrespond vanofanira kuwirirana kuti zvandiri kutaura izvi ndo zvinofanirwa kuitwa saka munhu ema akauya anotaura kuti baba hawana kubvumirwa akauya muno nhasi akati ini ndakavabvumira imi mamati kwandiri hana kuzosvika anenge ane mhosva here anenge ane mhosva dzingazesei kuti mimi uya kuti ndakasvika kwamuri kweema ndakasvika weema ubva wabvuma imo maramba ema ubvuma kuti vakasvika kuno kwandiri wakasvika uyu ava baba vakasvika kuema kasi kwamuri mimi ava kuti ndakasvika imi munomo maramba kuti havana kusvika dzingazesei handifuni kuti zvinodaro mvuko zvodaro kwazvinoitika ini hasi ndatisangana zvatosanganika nazvo ndo zvatopo ndoda kubatsira kuti pamusoro changamira mashoko ese amanzwa ari kutaurwa panapa ini mafungira angu sabhugwa vanenge vakatadza vandikuti chine mugadzira system yenyu chinyumuneka tsamba kamunonyorera kobva kasvuka kunoona kuema kuitira mangwana hondo yekazoya ifenge iri pei nokuti apa pane hondo kuti amai
usemazwi ndati amaya vakunguvara alright ndomataurwa kuitwa kudai alright izvo mazvinzwa imimi se problem yatinoita ndekuti masabuka akamudarika anofunga kuti nyaya inofunga kungotongosezva yedu but pamba chinoweya mafacts indiri kuweya fact ndateerera nyaya ichitaurwa ndanzwa nyaya ichitaurwa ndiri kuteerera uyu futa kutaura kuti aiwe ndakavaudza ivava mazinzwisa akati akauya futi kwamuri isaso andiri kungotaura kuti ite masystems enyaya anokubatsira nekuti nyaya iyi haina kupusa munhu onyengerwa mukadzi wosunga kutora usungwa nomukadzi sakura kuti vanhu vandovega kutadza mudunhu amen ini hamuna kundibvunza ini mandibvunza ndobvunzo iri correct ndakapindura pindurai taurai handiti ini muri kutora one side ayikamira ikaikuti one side because ava vari kunzwa zvataurwa ava kuti ini ndakavarova chi ndakavarwa bidikita handina kana handinai uyu murume wamuri kuona apa uchangamiri uyu muzukuru wangu amai vake ndatete vangu uyu mutemo wandiri kutaura unofanira kuteedzwa nemunhu wese ari pavhireji aiwa kandozvokani kuti mutondipa mhosva ka muri kunditi ndakavarova naizvabhuku changamire ndiwo here vati makambo vaamai avabindikiti kana kuti amai ava ndo vati sabhuku vakandirova handizvo handina kana kungodaro kana aiwa ndikuda kuti munzwisise kuti nyaya yekurohwa kwevavabindikiti kana kukonzwa kwavalipi yataurwa nachangamire here kana kuti yataurwa namai zvakanaka vachataura zvavanoda zvese imi mugozviti ndisu pamusoro changamire ndakambenge ndiri kubasa shuwa ndakazobuda 2019 pesapa chiwanda ndiri kubasa 2019 ndiyandikauya pamba kusvikana nhasi pandiri saka kubva kumashure hameno minzi dzaingoitika asi ndaingodzwani nhasi ndauya pandiri kutara nyaya yekutozoti ava vazosvika pomuzi vari wabenderedzi yakabvira kutema kwangu hunini huni dzandaitema muyadhi mangu munda wangu unoya kuchigamurana pabhoro yakungotengira saka ndansikari nefodza mapurisa huni dziri muti yakadi yakakura saka pavakandoona sabhuku atondoona zvichokwadi gai tingaswere takadokesa tine nyaya dzino dzamanzwa dzinoratopinda changamiriro zvavanga vachivabvira kuti handinaiti vamisa ndakuenda indori munogara zvakanaka nasabhuku wenu ndakanzwa makambotongwa kwasabhuku dani makatadza kubhadhara uripo kwasabhuku dani ichokwadi here makambotongwa kwadai kwasabhuku dani vakatongwa ndeya madzimai vangu ivavo makanzi ichibhadhara ichi maenda kwasabhuku dani mimi vasiri avo makanzi bhadhara ichi inini kwasabhuku dare nyaya yakatongwa nisipo kana munhu ndikaona akauya pamba pangu achindisunga hapana inini munhu akandisunga ndikansera ndoba ndakumbira kuna kansera inini ndikuda kubuda ndoita sei ndandakabhera kwasabhuku dare yakatongwa pasiperi sabhuku ndikuona vari kukrashana vega handiti manzwa murume akutaura kuti mudzimai ndiyakatongwa inini ndichangamire musi wakatongwa nawo adzimai vacho vangu vasipo akanga aripo ndiye murume wacho vese vari 2 vanga vari mhosva iri pamwe chete changamire yese nyaya yese iri papapa inyaya yehu dare wakatouya vakatongwa here pasabhudani makanzi munobhadhara chiye havasira vakakutongai makanzi wewe unobvisa hukwe kuti hauna kutaurira sabhuku kuti ndakutema muti vape hukwe yavo saka ndozvandiri kuda izvo handina chandida kukutaja ende munobhadhara makanzi nasabhuku dani munobhadhara mugadzira zvakanaka handina kumboramba ende munobhadhara huku dzamakanzi munobhadhara kuna sabhuku wenu chete zvandiri kuda izvo asi tamwe uripo hada kuti kuwedzere ndati ende munogara zvakanaka nasabhuku wenu isabhuku akwira dani vadzorerei mari yavo
ende munogarisana zvakanaka muite chigaro chakanaka nasabhuku wenyu makwana mashedzwa musangano wasabhuku endai zviri kunzwa imi amaiwo kana zviri zvipomero kuti matoya makati nda kuti ndakasvika ndichati ndakanzi makumbo enyu akanaka ndakabatwa bendeketi kana zviri zvekunyepa ndati mimi endai munogara zvakanaka hamuna chamuri kubhadhara sichabhadhara huku chete zviri kunzwika asi ndesabhuku yenyu kana manzi uyai kumusangano uyai kudare endai musazvidze sabhuku wenyu zviri kunzwika musazvidze sabhuku yenyu ende munogara zvakanaka asi huku yoenda kupai 3 days dzemutsvage huku inotoka sabhuku zviri kunzwika chikumbire regero nasabhuku yenyu kuti sabhuku titiregererai pane zvino takakutadzirai kana takakutadzirai kutsvaga huku chete yamuda kunobhadhara kumbire regero inini zvangu pamusoro ibaba handidi kuenda kuenda mberi zvangu toti zvapera senguva yapera asi handidi munhu handinyepera tatopedza kama kuti mubatane handidi munhu handinyepera pamusoro ibaba ndakukutai kasi ndakaona attitude yakadhakwa ini handitendereka attitude yakaonorakidza kana mambo achikuudzai zvokuita inini kana ini ndisipo ndini kuzvedunhu nyepe munhu anorara dunhu ndini ini ndotoziva dunhu rakashata pamusaka pani sapo saka ini ndoda kuti vana venyu kana vatadzi musaita hasha nawo ndingationa kuti murikugumuka zvenyu amaine murikupfugama pana amai baba makumbire regero ndinoti vatambire ruregero nomwoyo wavo wese handidi munhu handinyepera handidi munhu handinyeperwa ava vakanditi nini muzukuru wenyu uyu ini handina kukama nemi handiti saka ndovadii navo ndosaka vakumbira regero sabu vana ndevaniwa vana vangu asi inzwai kana muno mamufurudu mukuya vachinyepa kuti asabhuko muromo iwo anoundifadza akanditi anondimumirai munzwe asabu mukaona vanhu zvitakurusa zeru kunanga istereka zvinoti muromo toda kuza chikwadi endai kumba